vakatangira papi zvi kukona uko kukona uko kangu bva maudzimira ikoko takaudzimira wapakati apa kushifamba nokuti mama mune masora takaudzimira wasvika pakati apa saka taudzima wakazobatira futi ndobva tadzima ndobva wabatira futi ndobva tadzima ndobva wabatira futi kwaane chikukona kuti ndokazopisa gadi apa munomboona uchitanga here moto kana kuti munozongoona tongoona wabvira tongoona wautanga kutobvira pamwe vana kuti moto uya wabatira ndo inini kuti ndione uchibvira ndambozviona asi kuona pano pakitchen pamwe nepakasusa ndipanda kaona asi uyo kwanga uri mumunda ende angoona wabvira asi wekuno kitchen ndomakazona uchibatira opa kitchen ka takatoshedzwa futi nemwana tiri pa next door kunzi uyai ambuya kitchen kuti asi iri kutsva Yeka susu kakatwa wonde kagara pano. Wakazopisa kamba kadira. Makatotarisa uchito kutanga mutinga. Pos ndaidambo kuti zvichida pamwe wakatwa kumunda kawo pamwe vavakidzane kana kuti vano vanoputa fojika akangosiya chigusha ndichifojika moto uchibva kutanga. Ndozvatakatofungidzira panguva iyoyo uchitanga. Saka hatina kuzoziva manje kuti ucharamba uchingoita sei uchipisa takangoti pamwe kukono kwavatangira. Ndofunga munhu aitawo sei zvake. Adonedza moto ndokuzva kwatanga taita panguva iyoyo asi apa takuzoona kungobatira batira manje ndozvakazotishupa kuti ko uchiri moto rudzi ndanzwa ndanzwa uye ndafuna negarden ndaona kuti muninge muri kutovaka futi garden takatovaka kechitu zvino hamutye here kuti moto unogona kutanga futi wobva wapisa futi garden ndokwatinoraramira munhu wamwari kuno muriwo watirikuraramaona saka tinenge tichingoshingira kuti tikwanise kudyosadza handiti toza kuti mukurarama kwedu isusu tiri vanhu vatema dambudziko iri ratanga nanzwa muchiti raane mwedzi makamborifambira here kuma
semagarira akanaka kusvikira vashaya. Ini nooneni tiri tuno nababa vatinaka chatakabata mukati menyika ino tiri tuno takatora ntava ku. Baba vanga vano vakadzivawo. Saka handizive kana vakabatoona vakadzivawo ku handisusi. Handiti. Tatsamo kuti muri chirikadzi. Hama dzemurume mushakabvu dziri kupi? Makadini baba. Sipo baba makasimbo yini. Tiripo ndikutaurawo nani ini ndinonzi Robert Tapfumani. Ini ndonzi Richard Chikuni. Chikuni. Mungu. Vachikuni. Tiriku ona kuti mune dambudziko ririkunzwa rakasvikawo pamusha penyu. Dambudziko remoto unongotanga usingazivi kuti wabva nekupi kana kuti muchirungu anongoti mysterious. Moto uyu kwenyu wakatanga sei? Inini chandingatsva chazvandinoziva. Moto wakatanga ndisipo ndirikuarare. Ndogara parare. Ndakaisa kuti edzerwa kunzi kwaita moto. Asi ndakanzwa kunzi moto wakangotanga zvanzaro namai. Kunzi wakatanga kumusoro ndandizizi vangu. Wakazopisa huswa kwamba pangu wakawanganidzwa. Ndekuzopisawo kaboy sky. Ndozvakaitika pamba pangu. Asi ndaapo inini moto uri kubvira kumusoro. Ndadzimira kandikona kati katatu. Wambari kunzi vatozourega ndakutaura. Ndirindega wakasukura neguma wakadai wakapisa kwesoko soko ndakanga ndazokutadza kuchipisa seizvizvi saka ndozvakaitika apa nemoto pamba pangu. Okay. Imimi kwenyu makambosvaga here kuti moto wangu tangewo mambopisawo pamba pangu zviri zvitatu nekuzodaisiwo rekanditise rekandizvitsvage mati mambozviitawo here? Inini chandakangoenda nacho kuti ndakangonodza asabhuku. Asabhuku ndopa vakandibatsira vachiti ndakumbonona chi vamwe masabhuku. Kana ndazoona mamwe masabhuku ndozva ndokuudza zvakamira sei. Saka vakaenda shuwa vakauya manhimani racho vachiti handiku ndotaura mamwe masabhuku anzi handiku kusvikiro redunhu rineri. Saka takaenda kusvikiro redunhu ikoko takasvika nasabhuku nemasabhuku maviri nebhangu ipapa pazasa tiripo 4 naiwa amai panapa. Tasvikapo mudzimu wakabuda. Mudzimu wakataura wakati amai pamapemba nesandawana. Okay. Zvakava nemudzimu. Sandawana iri pamapemba ndekuti sei dziri kunzira kupisa misha iyo yese. Saka ndotoita sei sabhuku wakabvunza. Saka zvoitwa sei naye mudzimu zvikanzi ayo zvoita chi tsvagai anobvisa. Asi panobviswa munhu iwe amunotsvaga anobvisa. Ndifunga ndiripo nchizati
chizvire pa bhozi ndotochiona izvo zvipachiri. Okay. Magadimi ni sabo. Sipo magadimi. Zita ni sabo kwani. Uwele.
venyu sabhuku vamunogara navo kuno hapana here pamati maita musoro pamwe chete nekuti sekutaura kwaita svikiro kuti hausi kuzongogumira pamba paamai ava kana nemuvakidzana wavo kana dambudziko iri rikasagadziriswa hamunombogara pasi here kuti se nevanhu venyu kuti zvino zvataurwa nesvikiro izvi toitawo sei vanhu vakatizve ndepatsvagwe munhu anobvisa saka kutsvaga munhu obvisa vaifanira kutsvagwa nevarume vavauya nepatiri kuti musha uyu tada kuti tisvike munhu anotibvisira uyu muchiona saka varume vache varunzwa ruma basi hapana chachafamba zvinopa chafambiswa sei kana vakaramba vachingonzi vari kubasa iro dambudziko ratoo nemwedzi iri rakutokumbira kuti sekuuya kwamaita vanogona kuti vachidiwa kune tinenge vakutova pashoko kuti musi watinenge taa kuti tiri kudzoka varume vetu vada pano utungamidzwa mberi basa robativa zvino ndanamusara pavana ka vasana baba vomusha zvino vakadududzawo mashure panofambiswa sei imi mune makushanda nezviripo Sabu, tatitukunzwa nezvemanzwira makaito nyaya yedambudziko riri mukati memusha uno. Dambudziko mukati memusha ndakarinzwa. Papera mazuva mashomanana atanzwa kuti moto wakafamba so. Sabu kwahore ndovakazvosvika mudunhu ratogarawo isusu vachitsvaga kuti rubatsiro kuti toitawo sei. Saka rubatsiro rwatakavapa isusu takati chiendai musvikiro munonzwa kuti
Masoro imure Zimbabwe. Achiti kuchiwiti kakuno kumashona and sendra wa tisukuchi nzwisisa abati zvokuti maprofita anga kwanise kunza anga mise moto iko pamberi pamwari chaipo chaipoka pakuda gona apa pakwanise kuyamura vanhu bozi vanhu asikurara mvimba nekutya nhau yemoto iyoyi iri kuitika munharaunda moto ngopfuta pasi kunzwisisika saka tikuda rubatsiro nekukasika vanhu vabatsirwe ndatenda. Thank you. Chata kungokumbirisa vakuru vangu ndechekuti takambonzwa kunzi moto yakabvira kuna na Benin dichitorero kokoka muna akunza akakwanisa kudzimura moto ndigona anovati nenhamba dzake asi isi tinoda kurubatsira ruchibva nekwamuri kwekuti tinge tamufonera ndiso kouya vanhu vemhuri muno nharaunda medu uno pane vamwe vakutaura mashoko ekumhura vachinyangadzira kuna amai ava hatinokumbirisa kuti dai varega mashoko aya asabude sokubuda kwazviri kuita izvozvo. Hatingatama aya vanhu vakabata kana kuti kudii asi hatakungoda kubatsirwa. Vasavanokwanisa kunga vachibatsira panapa ka ndevechivanhu nokuti vemapostori zvokutonzi kana tisingakanganisi ndakanganisipo hangu takazombonzonzi varipo mapostori moto wakatobvira. Okay. Vakatotiza? Ndisikuziva vakanga varipo asi zvokuchinunzi zvokutonzi mapostori aripo moto wakatombobvira mapostori acho aripo. Saka takudiwo vechivanhu. Ishu here kuti ronzi moto wakambotanga mapostori achiita munamata vakauya vakatowanda kuya vakauya vakawanda vachiita munamata mbunzi wangu uri kuti moto wakatanga here mapostori aripo mumusi wekuchechi kwangu pakatsvaka susu vanga varipo vakati chii ipapo nokuti ndovemwe vakataura vanga vari vatoya kumusesa munamata kuti kicheni yacho avasi mweya here vakanga vauya vanga vasiri. Come on, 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 come on